Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanka kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana wachungwa karoka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe atakuigira inyaya ya budi tswa na Zim live ya Buddha ichita orayo ichiti the First Lady my Auxillia Mnangagwa Pagamisa the United Nations Conference on Women Rights iyo ya kaitwa ku New York after abafila kusecure a visa ya Buddha mshure mekunge the United States of America yaka impose sanctions on Mnangagwa and his wife wachisaita allegations kuti by abuse of human rights nzakare. They were looting my resources nyika Mure Zimbabwe zaka speculator kuti ndo zvakakonzeresa kuti the first lady wawanikwe vachitadza kusecure visa Mure Zimbabwe. Pane mutemo Mure Zimbabwe unobuda uchiti whoever sanctions vanokwanisa kutravel to the United Nations headquarters in New York, chinzi inokonzidwa say the international territory as they may face my restrictions ne monitoring and vachinge vainvitwa. So the first lady vaka invitwa to this conference kuti vawanikwe bachi address vanhu this conference but zviri kunzi vakabva restrictirwa visa ravo Mure Zimbabwe. The 68th session of the Commission on the Status of the Women Rights yakatanga musi wa 11 March ikapera musi wa 22 March. The First Lady my Auxillia Mnangagwa vaifana kutaura this event vaifana kupa a speech musi wa 18 March asi nekuda kwekuti vakatadza kuenda ku New York be daughter-in-law Leah Travis Mnangagwa uyo akarona Emerson Jr. ndiye akazodeliver a speech on behalf of the First Lady Mure Zimbabwe. So Leah Mnangagwa arikunzi she serves as a director at the First Lady's Angel of Hope Foundation. So that's why akazo represent the First Lady Mure Zimbabwe. The United States Embassy yaka approachwa ichivunzwa on this issue Mure Zimbabwe asaina kunge ya provider any comment but my diplomatic sources akasuggest kuti the foreign ministry yakasubmit a visa application nguva yapera since there were less submissions visa applications for the Zimbabwean delegates including the First Lady nema female provincial ministers since. So that is why vasina kukwanisa kuyenda to this event nekuda kwekuti visa applications avo akanonoka kusubmitwa Mure Zimbabwe. Tinazive kuti munoiona sei Mure Zimbabwe nyaya iyi rikunzi one of my Western diplomatic mushure mekunge acontact on Zim live akabuda yachiti I understand there were visa complications with late submissions of applications. Those are zvakataurwa one of my Western diplomats Mure Zimbabwe. So despite Auxillia Mnangagwa's presence, there were some of my representatives akaenda achino represent Zimbabwe kusanganisira the Women Affairs Minister Monica Mtsvangwa pamwechete na permanent secretary Mavis Sibanda pamwechete na Senate President Mabel Vamebo Chinomona vaka-attend this conference Mure Zimbabwe. Nafunga mangona picture iyo yapo ya Leah Mnangagwa na Monica Mtsvangwa na Mabel Chinomona vari to this conference iliapa address vanhu Mure Zimbabwe on the speech yaifana kunge yakaitwa na the First Lady Auxillia Mnangagwa. So pane speculations mamwe akaaraiza achiti kurambwa kwevisa visa applications Auxillia Mnangagwa inokwanisa kunyangera retaliation
after former officials from the US Development Agency, USAID, vakadetainwa vakadzingwa munyika muZimbabwe. Yakabuda ichitaurwa the US State Department spokesperson Matthew Miller vakakondema the treatment yakaitwa maofficials USAID muno muZimbabwe, emphasize the importance of accountability from the Zimbabwean government muri Zimbabwe. Kufunga George Charamba vakabuda vachi-address this issue on why delegates the United States of America akadetainwa vakaexpelwa from Zimbabwe. Ndofunga the detention nekudepotwa kwakaitwa the US government personnel nema-Zimbabwean authorities akasparka an outrage ne-condemnation from Washington muri Zimbabwe. In a statement yakaissued na Samantha Power, the administrator of the United States Agency for International Development, USAID, akabuda chitaura chiti last month the Zimbabwean authorities verbally and physically intimidated US government officials and contractors who were detained overnight, interrogated at length, and transported in unsafe conditions in Zimbabwe. Zvakare, according to New York Times, yakabuda ichitaura iyo ichiti Zimbabwe's response has been uncompromising with accusations of promoting regime change in Zimbabwe. Kufunga George Charamba, spokesperson for President Auxillia Mnangagwa, vakabuda vachi-accuse the US contractors of engaging meetings angari unauthorized in Zimbabwe with opposing figures and foreign diplomats, alleging a subversive agenda. The clash between Zimbabwe and the United States yakabva kura muri Zimbabwe nenyaya yekusiyana kwema-ideologies avo. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi iri kunzi that is one of my reasons ari kunzi that's why the United States yakaramba visa application the First Lady Auxillia Mnangagwa Chokonzero was a form of retaliation. Vachitaura vachiti inyaya yema-sanctions yakapiwa the First Lady. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi, asi the First Lady vakabuda after the meeting yaitwa vachiposta pa-X vachitaura ivo vachiti invited as a guest of honor at the Zimbabwe event on the sidelines of the 68th session of the Commission on the Status of the Woman in New York, in recognition of my contribution to the empowerment of women and girls. Vakabuda vachishare a picture yuramukona riri apo ra-daughter-in-law wavo Travis Mnangagwa, Leah Travis Mnangagwa, achipa speech muri Zimbabwe. Asi ivo havana kunge va-provide ma-reasons for her absence muri Zimbabwe. Ndonyaya yatatavigira muzuva ranhasi. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu-comment section.